Iyi yakaitika kuHarare. Vaibva kuDZ vachienda kuwadzana phase 3 and it was very late. That's when a mysterious man angoappear from nowhere kwakutanga kufamba navo ari pamberi pavo, and then something scary happened. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pa Mazim Untold Stories, pano kupakurirai nyaya dzakasiyana siyana, nyaya dzinotyisa, nyaya dzisingabhilivhike, nyaya dzinobata, nyaya dzekuti mukadzinzwa mega mugonofunga kuti aya manyepo, yet dziri nyaya dzakatoitika zvemachokwadi. Nyaya yedu yanhasi inobva nechepaHarare apa. Pana mai vanoda kunyatsotitsanangurira zvakaitika mulife mavo rimwe gore vachibva kuDZ late in the evening vachienda kukuwadzana phase 3. Vanotsanangura ivo kuti what she believed to be a father, kuti baba vavo vakafa, vainge vakafa, vakaappear from nowhere vakuenda pamberi pavo usiku vakutanga kufamba navo vachitaura, and then something strange happened vachifamba. Handisina kukupedzera ngoda ngoti kana iri first time yako kuuya panapa ndika usakanganwe kusiya wasubscribe, kulike nekushare to as many people as possible ndokuti video redu rirambe richiendera mberi, ndokuti video redu rionekwe vanhu vakawanda, zvinhu zvichiitira zvakanaka. Ndika ngatinyatsopinda munyaya, tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika usiku uhu. Yanga iri time yeCovid, saka mumongo aibva kuSouth Africa painetsa vanhu kuuya kuZimbabwe paipai baba vaisa saumba kwataigara, nokuti isusu tanga tichangobvawo kuSouth Africa kwakwe. So tanga tasvika bva ndatsvaga pekuloja ini nemunini wangu, taenda kunonolojawo kunonzi kuwadzana phase 3. Saka ninako kwangu anogara kuDZ. So vakabva vati chindimirirai kupi kwagogo kwandinoziva kuti tozoenda tese kumba kwenyu. Vatamirira paya, saka basa rakasvika very late. Ivo vazosvika kuDZ kwakuya around 12 midnight, past 12 midnight. So vasvika kuba 12 kwakuya vangosvika vatonoka pagogo, vatotona gogo handisi kugarisa nokuti mangwana ndiri kwandikuda kumukira ndichienda. Ndopa tikabva taoneka kwagogo kwega, taoneka vanhu vanombotibuditsa since it was very late. Saka it was me, my little sister and my mom, nemwana wangu nemwana wemai little sister vatabereka vana vedu. Saka takangofamba distance yekuti 100 meters dzakatowandisa pamberi pedu pairi kana pane munhu. Road yanga iri clear. Munhu iye hatisati akabva nekupi kana kuti nekupi. Ini pandikada kudzokera kumashure, mumwe wedu akafa achibata maoko kuti zvikanzi handi. Patangoitirana kavanhu kuti vatafamba munhu iye abva ati haanambobvira acheuka kuti atitarisa kana kuti aingofambira pamberi pedu. Zvikanzi kuenda kupi nguva dzinodzi. Mumongobva wadaira zvikanzi ndikuenda kumba kwevana vangu. Ndikubva kupi? Kure. Saka nhasi ruziva kwavanogara, saka takuenda kumba kuti ndoita sei, ndozorora. Zvikanzi nemunhu waya but munoziva kuti hazvisi safe here kufamba nguva dzinodzi. Akufamba ari kumberi kwedu. Ini bvudzi rangu rati nyanga nyanga. Ndakutonzwa kuti mananga matete pano ana ekuti akurova. Bvudzi rese rakamira kuita mawanwa kudai. Murume achitaura namumongo akati saka vanhu venyu vai vachigara kuno kwenyu muchigara kuSouth Africa. Mumongo bva explain kuti uyu mwana wangu akaita sei,
paakafira nemurume akabva auya kuZimbabwe. Saka ndiyo wandauya kuzomuona kusina ndambobvira ndazomboya kuzomuona since the incident happened kuCape Town. Zvakanzi munoziva kuti area inopondwa vanhu. Zvakanzi takangonzwa but isusu tinovimba naMwari. Mwari kana atisaidza kuti tipondwe ndizvozvo, asi chandoziva ndechekuti Mwari aite sei, Mwari haanyadzisi. Pati kuti tikrose road kudai so, abva ati mirai. Saka paakati mirai, pakabuda varume 2 pekutokrose uchibva utisetu uchienda kuwadzana phase 3 kosi inongoganhura neroad. Pakabuda varume 2 vaita kunge vabuda muchigoronga, so nechigoronga ndo panotyisa ipapo panopondwa vanhu. Murume uyo abva crossa road afadzoka vati handei. Varume uyo vakabva kutotanga nawo nedirection vachitotiza, don't know kuti vakatizei. Murume uyo isusu hatinambomudza kwati kuenda, ndiye angori pamberi pedu. Murume uyo tichitaura nyaya then ko murume wenyu ari kupi? Zvakanzi murume akafa 2015. Zvakanzi muna kontinya muchinamata nokuti kunzwa kwakaita sei, kwakashata. Pana venyu vava vakontinya vachiita sei, vachinamata. Saka pakaita imwe lightning so but mamunguva isaratidza kana kutya. Vanga vakangoti bata maroko but ivo vari nechepamberi, isusu tichitodrega makumbo zvaya zvokuti nemunhu wangu taitya kufamba. Murume uya ndiye tenei pamba nemunhu wangu ndopatikatarisa kuti murume uya kutoziva kwati kuenda. Atena nepamba baba vanyasomusvika padhoo, haana mubvira atitarisa murume iyi. Abva ati zvoni, handidi kuti mufambe usiku nokuti usiku kune zvinhu zvakasiyana siyana, asi chikumbiro changu chimwe chete, amai mimika, murambe muchinamata manamatiro amunoita, enda vana venyu vanamate, nokuti kunzoko ndozvaakabva aita murume avanyasokudisappear. Noti zvekuti takatarisa kudai so munhu akaita vanish to thing A. Unoziva takangokinura dhoo redu vatapinda mupaseji, mbaichange mupaseji, vatakiya, vatapinda mubedroom macho matairara. Saka tabva tarara, panakataura nemunhu nguva iyoyo takabva tarara. Maxen ndopatikazobvunzana kuti what happened? Mungu akangoseka imi hamuna kumbozviona kuti ndibaba venyu. Kuti tikatara tichifamba nechipoko pese apa. So now zvakazoita clear kuti kusimuka kwebvudzi and stuff kati kwemi makazviona sekuti nditeto yenyu. Zvikanzi matauriro avaiita, that was your date. You know munhu anenge ane munhu wake. Sakayo takaperekedzwa nechipoko chateto yedu chakatibatsira kuti tisapondwe, ende chipoko insisted kuti tinamate nokuti nyika yatiri yakashata. Zvakaoma. Vamwe ndo vanobva vati kukurukura hunge wapotswa chavakasangana nacho uyu usiku uyu, baba vavo waprotecta kusvika vasvike kumba. Imagine
Let me know what you think in the comment section. Kana une nyaya unoda kushare usaka unonibata pa 0777 448 050 0777 448 050 as well as ni vamwe vanoda ku supportawo channel inoyi unokwanisa kutibatawo futi papa pa 0777 448 050. My name is Slick Nelkwan. Until next time, I am out. Ko Razar.